Abba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchirai vateereri vevhangeri. Ndinoitwa mufundisi Simon Paringa. Ndinoparidza Kingdom Message Series. Donzo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom nderelationship, ukama hwemunhu naMwari. Isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Nokutendai Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, because of this message that has been preached today, may your mighty hand touch everyone that is emotionally having a plan against their lives. Thank you, Jesus. We cancel it in the name of whatever plan that the devil has upon everyone that is here. We cancel those plans. If there be any meetings that spiritual beings are having against their lives, we disrupt those plans in the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus Christ, give them joy, prosperity, peace, and harmony in everything they do. I decree and declare, I prophesy prosperity. We thank you for the evangelist's life. Increase him and increase them, and they shall be increased. Prophesy with my eyes closed and with my eyes open. Destiny is in somebody anointed by God to be your companion. In Jesus' mighty name. Chiprofita chakapera, zva deliverance zvakapera. Kokungoti takapera mazino. Zvakiri hachingiti vanhu. Ane vanhu kwavida kuti vaende. We all fall short of the glory. Whether unomira zvakadii kana pasina Jesu, you cannot qualification yekunzi muKristu, it's because of Christ. Without Christ you cannot. Kuti Mwari vakadanyika nokudaro vakaipa mwanakomana zvakatotanga kuitika kupiwa kwacho. Saka iwewe kana wauya kuzonamata hausi kutsvaga kudiwa, uri kuuya kuzoita rudaviro murudo rwaMwari wacho anotokuda. Matthew chapter 16, from verse 13. When Jesus came to the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Whom do men say that the Son of Man is?" And they said, "Some they say that you are John the Baptist, some Elijah, some Jeremiah, or one of the prophets." And he said unto them, "But whom do you say that I am?" And Simon Peter answered, "Thou art the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered and said unto him, "Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. And I say also unto thee, thou art Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. I will
will give you the keys of the kingdom of heaven. And whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven. And whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. Then he charged his disciples that they should tell no man that Jesus was the Christ. But verse 20 is so shocking. Nokoti patipo Jesu akabvaudza vadzidzi vake kuti information iyoyi yaita kuti Peter aropafadzwa akomborerwa anzi ndakupa makey information iyoyi. Zanzi he charged them not to tell anyone. But evangeli donjo revangeli nderekuzivisa vanhu kuti Jesu ndiye Kristu. But iye Jesu wacho paazivikanwa kunzi ndiye Kristu ndopaakuturawo vadzidzi kuti amaziva nekunzwa aiudzwe vanhu. Seyadaro message yekuti Jesu ndi Kristu yaifanirwa kufamba after Jesu aenda pa cross. Nokuti message iyoyo ikafamba before the cross, hakuna munhu aigona kuzobata ruoko rwake pana Jesu wacho achiendesa pamuchinjikwa kana vanhu vaparidzirwa iroro kuti uyu ndiye Kristu. Saka Jesu paari kuvadzivisa haasi kuti wrong message, ari kuti for the meantime it's too good zvekuti ingangodinaya chandakafira. Ipapa I know kuti Judas was around, but that revelation maari haina kuklika, haina kubata. So Jesu ari kutaurira vadzidzi vake kuti yamanzwa Peter achitaura tikamukomborera pano nyararai. Kureva kuti kune imwe information ye ikakasika kusvika kumunhu ingangovharisa zvaaitarisira kuti zviitike mangwana, but iri information yakanaka kuti vanhu vazive kuti Jesu ndiye Kristu. Zvakanaka uye zvanga zvakanaka, but ukazonzwa iye Jesu wacho Kristu wacho akuudza vadzidzi kuti izvi regai kuudza vanhu izvi zvamaziva kuti ndini mwana waMwari, don't tell anyone. Saka pavaifamba vachiparidza vaiparidzei? Vaiparidza vhangeri rekuti umambo hwaMwari hwasvika, kuti vazive kuti hwasvitswa nani. Ivo vaingoparidza rekuti umambo, the kingdom of God has arrived. They were sent to preach the kingdom, not the king. Saka iye Jesu wacho paari kuvadzura kuti musataurire vanhu, ari kuziva kuti information iri correct, inokonzera kukomborerwa, but ikakasika kuenda kuvanhu havazokomborereka nokuti pamuchinjikwa hapaendeke kuti vakonekte favor yacho. Saka vanhu nekuda kwekusaziva kuti Jesu ndiani, izvozvo ndo zvakaita kuti vamubati vamuendese pamuchinjikwa. Izvi unozviandastenda kuti ukazviziva iwewe kuti uyu ndiye Mwari unomunamata, ukatoziva kuti Mwari ndeuyu unomunamata, zvinoita kuti usamunamata usamuziva. Saka Jesu haasi kuzivikanwa, but ari pakati pevanhu. Kureva kuti munhu akashaya revelation, Mwari vangatofamba pakati pake iye akasaziva kuti pana Mwari. 2 Kings chapter 7, kwaiva nevarume vaine maperembudzi vaigara kunze kwemusha outside the gate. Vakaita imwe decision yekuti tikaramba takagara pano tinofa nenzara, tikadzokera mumusha medu tinofa nenzara. Saka todii varume zvikanzi aiwa ngatifambei tiende mberi kumasoja eSiria, dzimwe nguva vangangotiregerera tikawana chekudya. Kureva kuti kwese kwavari kufunga nezvavo kune rufu. Vakaramba vakagara pavari vachafa. Vakadzokera muSamaria mavakabuda
mune nzara zhinji, vanhu vari kudya misoro yemadhongi, vanhu vari kudya matoto enjiwa. Saka malepers ari kunze kwemusha ari kutoziva kuti even kwedu hakuna chinhu. Ndakati revelation iyoyi inofanira kumbowanikwa mulife mako, kumbozivawo kuti uku ndekwedu hako, but ndofunga kungangondiuraya futi. Varume vagere kunze kwemusha vakaita meeting iri very quick. Todii nzara yanetsa, zvikanzi even tikatoenda muSamaria mune nzara tinofa. Ukama huripo, but chekudya havana, naivo vari kudya misoro yemadhongi. Saka zvaanani pa this time, it's better to enter the camp of an enemy. So vasumuka vakuenda ikoko. Bhaibheri rinoti Mwari akawedzera ruzha, kwete speed, kwete pace, sound, zvekuti the Syrian soldiers vakatanga kunzwa machariots, ngoro dzemabhiza, vakatanga kunzwa a sound of chariots. Vakaita meeting pachavo kuti tikaramba tiri pano tinofa, ngatitizei neupenyu hwedu, nokuti kuri kuuya mauto ane ngoro. Vasiri kuziva kuti vanhu vari kuuya ndo vari kutotya. Let me help you on this one. The 4 lepers vari kutofamba vari in fear. Chavasiri kungoziva chete, they are walking a prophetic journey. Rwendo rwekuenda towards the camp of the enemy. It was a prophetic journey. Yakataurwa nezuro nemuprofita anonzi Elisha kuti mangwana nenguva ino tichadya zvakanaka. But shoko irori rakashaiwa akarifambira. Why? Nokuti vanhu nzara yavo vanga vaneta nayo zvekuti vanga vasingade mhari idzo, vaida chiri chikafu chaicho. Elisha ari kuti mangwana nenguva ino tichadya zvakanaka. Panoshaika munhu anoti amen, nokuti situation yaane vanhu vachada muparidzi, vari kuda chikafu. But Mwari ndotsika yake, kana ada kukupa zvinhu zvinobatika anotanga akupa shoko remweya. Mwari ndokuita kwake, kana ada kupa vanhu vemuSamaria chekudya anotanga avasumudzira munhu anotaura shoko rinokonekta zvinodyika. But chanetsa ndeichi, vakashayika munhu akatenda zvataura Elisha. Zviri pachena kuti sei vanhu vasina kutenda, nokuti vakatarisawo Elisha wacho wakamuonawo naiye atopedzawo kudyawo wake musoro wedhongi, nokuti Elisha was also in the siege. Saka there will come a time yekuti ukapota uchitarisa munhu wacho unopotsa Mwari wacho. Elisha naiyewo kumba kwake kwakatosasikwawo musoro wedhongi, but ndiye asumuka akudza vanhu kuti mangwana nenguva ino tiri kudya zvakanaka. Saka vanhu vanobva vati, imi makambomuona here iye kana kwake kuti angatipe word ringapromise anything good? Rega ndikudzama zvinoita Mwari. Shoko raJehovha rinoda kuti urinzwe mumweya, uregere kurijaja panyama, nokuti maonero ako anogona kuvhiringa matauriro ake. Elisha paari kutaura mashoko aya kuti mangwana nenguva ino tichadya zvakanaka, is a prophet. Situation yake haina connection neanswer, but position yake yekunzi prophet ndo inoconnecta kwanza. Elisha is a man in the community ari kudya zvakafanana nevamwe, so situation yake zvechokwadi ukaiongorora, he cannot be the right man to tell you kuti mangwana kunouya zvakanaka,
but the position yake, he is a prophet of God. He is a mouthpiece of Jehovah. Position yake do in a connection nechikafu chevanhu. Aya. So when you look at the man, what is a situation dzake? Do zvinokudzivisa kuconnecta kufefa yataurwa naMwari kuburikidza nemunhu iye. Why? Nokuti Mwari vakatoregawo Elisha wacho achidyawo musoro yemadhongo, but muromo mumwe chete iwo ndo waakuudza vanhu kuti mangwana tichadya zvakanaka. So ndokuita nokuti dzimwe nguva it's natural kuti upote uchiongorora watu anenge aparidza unyatsomubveta ufunge kuti ko iye anei zvake zvakazoita sei zvikazoita sei. Izvozvo zviri natural. I want you to get a spiritual understanding. Nokuti dzimwe nguva Mwari vachida kubuditsa vana veIsraeri muIjipiti, ndiMwari ane ngoro dzemoto, ane ngirozi, but akambotuma matatya. Dai waivamo munguva iyoyo waigona kufungidzira kuti matatya ingoriwo outbreak. Nokuti kuti utsvage scripture inoti Mwari wematatya hamuna. Jehovha wehondo ane ngoro dzemoto pane paakatumawo zvinongoshetuka so. Sapaitodiwa vanonzvera mumweya kuti vazive kuti nematatya iwaya ihondo yaJehovha. Saka vana veIsraeri dzimwe nguva vaigona kutosemeswawo nawo vasingazive kuti ari kusaidi kwawo. Nokuti datya rivareisi. But ndotsika yaMwari kana afunga kubatsira vanhu vari muzvinhu zvavo, anosimudzawo munhu ari muzvinhu izvozvo futi kuti ataure shoko raJehovha vachisimuka vese. Munoziva here kuti nyangwe Mozisi akaitwa leader naMwari wokubuditsa vanhu muIjipiti, iye aitobudawo. Nyaya haisi yekuti Mozisi abuditsa vanhu, nyaya ndeyekuti naiye ari kutobudawo. Saka iye position yake ndo inoconnecta Exodus kwete situation yake. So Elisha munhu ari musociety iri kudyiwa musoro yemadhongi, but ndiye akudza hama dzake dzakaguta musoro yemadhongi kuti mangwana chai diet inochinja. Sazanzi vaiva pedyo vakati tsana taurai zvimwe izvo hazviite. Unoziva here kuti vhangeri raJehovha harisi common, harisi natural. It's a supernatural word. Rinongoda a man of faith kuti aritende. Nokuti without faith you can't please God. And God is the word. Mwari ndiye shoko rake. Kureva kuti kutenda shoko rake unogona kuritenda chete kana une faith mauri. Menzaniso. Vhangeri raiparidzwa naJesu nondaisoka. Akasvika pamunhu akaremara, aigona kungomuti simuka, akasvika pabofu oriti chiona. Zviri pachena kuti bofu rei richida kuona richitadza. Jesu ouya obva ati chiona, kureva kuti Jesu zvaari kutaura izvi nyangwe zviri izvo zviri kutadzwa nemunhu, but nokuti iye ataura kumunhu uyu, munhu akangotenda chete akutokunda zvaaitadza mazuva ese. Munhu akakokonyera ruoko, Jesu akasvika paari akati twasanudza. Zviri pachena kuti munhu anogona kuudza Jesu kuti ndo zvandatadza makore ese andinotodawo. Saka Jesu akati twasanudza, iwe ukangotenda kutasanudza. Ukatenda raataura uchakwanisa kukunda zvawaitadza kukunda. Kureva kuti kukunda kuri mukutenda shoko rake. Kurati nyaya iri pauri ikawana shoko raMwari ukaritenda uchatoshamisika newe uchizvikunda.
Imagine munaita nguwa refaka kukunyera ruoko. Only in the name of Jesus. Otona ruoko naita stress. Kureva kuti changa chashota paari haisi ruoko. Ishoko pamusoro peruoko iroro. Mudrought. Mwari akaudza Elisha kuti udza hama dzako kuti misoro yemadhongi yapera tada kumborova zviri nani. Vakashayika vakati haleluya. Vakashayika vakati munhu waMwari maita tawana breakthrough. Vakatowanikwa akarizena akati aiwa kana Mwari vakavhura mawindo ekudenga iyi yawataura manje ndo isingaiti. Let me tell you something. Panogumira njere dzemunhu Mwari ndo paanotangira. Ukaona une nzira dzaunofunga kuita chinhu idzodzo dzese dzikapera wadzifunga kuna Mwari kune zhinji dzekuti pagumira iwewe Mwari wotangira ipapo. So murume ari kurambira Elisha kuti azvigoneke munhu anyatsorizena situation iripo kuti this problem ingangotora 5 years than 24 hours. Let me tell you this, with God it doesn't take time. Nokuti all the time God is good. God is good all the time. Saka Mwari hana special time. Hana time to do good things. He can do good things anytime. Problem kwa hili alikuitirwa wacho kana asinganda asina revelation in that time. Zvinoita sekunga azviko. Nhamo yaAdhamu yekushaya mukadzi yaiva nhamo yekusaziva kuti ari kupi. Kusvika Mwari vamushanyira vabvisa mbabvu yake vakati adzimai vakwa. Haga achichema nenyota ari mugwenga nemwana wake Ishumaeri. Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. Bhaibheri harina kuti Mwari vakachera tsime, vakavhura nenyota meso akaona tsime. Kureva kuti pese pawaita problem panotodiwa zvemweya kuti ugone kuona solution. Nokuti hapana panotanga problem pasina solution. Let me help you on this note. Flood haitange kuuya kana nyaya yekuakareka isati yashumirwa. Ndosaka ndichiti Mwari akanaka. Ukangoona wakunyura kune kwawakaramba kujoina. Flood haitange kunyudza vanhu kana vanhu vasati vaparidzirwa rekuvaka chinovasustaina muflood. Ndo dzinonzi nyasha dzaMwari idzodzo. Not every situation yaunoona munhu achiwira mairi Mwari vakatostrecha nyasha dzavo kumunhu iyeyo akatadza kudzigamuchira. Nokuti zvokwadi ndei Bhaibheri rinoti Mwari vakawandira Noa favor ndokubva vamuti vaka. Noa apedza kuvaka vakamuti pinda. Apinda vakati dhoo usavhare. Vanhu ndokurega zvavo kupinda dhoo rakavhurika. Kurati chanyudza vanhu hazisi chiri kuti vane zvivi. Aiwa shuwa hwipi hwanga hwanyanya. Nyasha dzaMwari dzakawandisa zvekuti ukuwanikwa uchidzipotsa inharo. Hwipi hwanyanya panyika. Mwari vakati ndichaunza mvura. Vati mvura isati yauya ngapavakwe chinoponesa vacho vaipa iva. Aya. Zvekuti vanhu vari kunyura plani yekunzi vapone ndo yavakaramba. Kwete kuti vari kunyura nokuti Mwari avamaka. Mwari rudo and hambofa akachinja. God is love and he will never change. But kune vari kupotsana na rudo yeyu. Saka flood isati yauya chinovakwa. Ene ndinofara ndoda kuti ndisechinichi kuita kwaMwari vane munhu wavanosarudza kwete watinosarudza wavanosarudza ivo kuti tibatirane naye. Munhu iyeyo uchavamusarudzira
ivo ndo vanochiziva chete. Saka uchiona kune vamwe vanhu vanodanwa naMwari zvokuti wega unotoona kunge haana kufita hazviti. Izvozvo zvausingazive kuti akadanirwei, Mwari vakamudirei, ndo zvakanyanyoita kuti vamudane. Zvausiri kuziva zvacho izvozvo. Andinoona kune munhu wawakamaka haafi. Kureva kuti Mwari havasi kukusapota pakumaka iko. So plan yekuti vanhu vapone yakaiswa pachena paaki, vanhu vakaramba. Let me go to Sodom and Gomorrah. Even paSodom neGomorrah nyasha dzaMwari dzakawandisa, nokuti inzwa ripoti yakasvika kudenga kuti Sodom neGomorrah yaipa, but denga rikatumira ngirozi 3 kuti endai munondiburitsira vanhu vacho vaunza ripoti yakaipa. Lot akatoti varume musabate vanhu, akapiwa mukana Lot, shedza mabhururu ako, mangwana kunouya moto kuno. Vanhu vakatomurambirawo Lot, kureva kuti pese pane problem panenge pakapotswa nyasha dzakasvika. Dai meso ako Afrika wagona kuona nyasha dzaMwari, nokuti nzwa dambudziko haritangire solution. Even mbavha dziri 2 dzaiva nesame opportunity yekupinda denga. That's why Jesu akaiswa pakati, haana wanga akatsigira, anga asiri kudhuze neumwe, aiva pakati pavo vese. Zvakune uyu kana uyu kuti afarire shasha iri pakati. Mumwe chete akawirirana naJesu ndiye kureva kuti chapa uyu kuenda kugehena aputsa nyasha, kwete kuti atadza stereki. Nokuti uyu ari kunzi unopinda denga aitobawo seuyu ari kunotsva. Aya, rega ndikudzama yangu, nyasha dzaMwari dzakawandisa. Chinoita kuti udzishaye dzimwe nguva dzinoiswa pamunhu kunze ndai munodzitorapo. For example, Bhaibheri rinoti kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ekurarama awedzerwe. Vako kwete yomumwe vako, iyo iri kutadzwa nevamwe iyoyi. Yevake kwete vemumwe vake. Ikoko kuchitonzi kunamata, ikoko kuremekedza vabereki vako, mumwe otoitadzawo iyoyo futi vake. Ipapo hauna kunzi vemumwe vako, iyoyo uri kuitadzai. Kureva kuti kune dzimwe nyasha dzakatoiswa mumba menyu dzekunzi ufarire mudhara wako, dzauri kutopotsawo wega zvako. Izvo hazvidi pasta izvi. Kudza baba vako namai vako, iyi wakaitadzai. Haunamatirwe panyaya iyi, uri kupotsa zvokumba kwenyu. Ndakati Mwari vakaita mushe papo kuti vako, vabereki vako, ndawezoti ave panext vanonetsa vako manje. Nokuti blessing iri mavari iyo haiwanikwe kuna pastor. Let me help you. Let me preach on this note. Varume hama, our God is a God of principles. Hakuna anointing kana pastor anozobatwa nesimba raMwari zvekuti anopedzera akuyambutsa vanhu vari kupotsa zvakataura Mwari. Munhu angatobatwa nemweya waMwari kutsura vanhu kuti vadzokere munzira dzekuti vasangane nekuda kwaMwari. Saka tiona izvo hatishandire, tinoparidza zvinoshanda. Anointing yacho nokuti nzwa kana rati kudza baba vako namai vako, blessing iri mavari hakuna anayo. Sei vari vega vanayo? Ndivo baba vako namai vako, hauna vamwe.
parental blessing yembereki haiwanikwe kuchechi. Ungatodzidziswa kuchechi kunaitorera kumba. Hakuna achazoti ndokunamatira kana vakakumaka ndokunamatira. It's high time you must mend your ways in a family. Izvi zvandiri kukuudza izvi. Oh, let me help. Let me read from Deuteronomy 33. Kune mukomana anofarirwa zvikuru nevazhinji anonzi Joseph. Mukomana anonzi Joseph, blessing yake paakaiwanira kuEgypt, ati chakaita kuti asvike ikoko haasiri akaronga kufamba, akatumwa nembereki wake. Let me start from Genesis 49 verse 3. Jacob kana kuti Israel achikomborera vana vake anoti iye kuna Reuben, Reuben, thou art my firstborn, my might and the beginning of my strength, the excellence of dignity and the excellence of power, unstable as water, thou shalt not excel, because thou wentest up to thy father's bed and defiled it though. Jacob aiva nedangwe rake rainzi Reuben. Tsika yekwaIsraeri, firstborn inowana a greater blessing, but apa tsika yakaramba nokuti wacho anoririsa blessing akagumbuka, zvekuti tsika yakatadza kumubatsira nokuti tsika ine waifanirwa kutaura kuti ibate. Kantaure chinhu, munoziva here kuti robot harimise motikari, saka uchiona mumwe anogona kungopinda riri redi, kureva kuti motikari ndo inotozomirawo paroboti zvichienderana nemuchairi. Haana kuiswa kuti amise mota, unomisa wega. Bati pakaita mupurisa ari kumisa, iyeyo ndiye angatomisa even usingade. But robot kana rikatsvuka ukaita nharo unopfuura, but vakaisa madhamu yaauthority manje vaakumisa vega, kureva kuti Jacob ndiye ane mashoko anoita kuti tsika iriko ishande, but mwana wake Reuben ane zvaakaita. So let me go to Deuteronomy. Didn't go to Reuben akaita sei kudero. Nokuti a lot of people tine kwatinosvitswa neushumiri hwatiwandei. Wakaroiwa nevabereki vako, wakaroiwa nevabereki vako, saka zvako singaite. Deuteronomy 33, Moses achiblessa vana veIsraeri. Deuteronomy 33 verse 6. Let Reuben live and not die, and not his men be few. Moses is like a pastor, a spiritual father to the tribe yakunzi Reuben. We are assisting a person, a tribe, but it goes back to the person, the one and only the father of the tribe. So Moses haagone kuva nesimba rekuchinja zvakataura Jacob. Nokuti chinzwa, although Jacob was a physical father to Reuben, spiritually
He is a big man in the spiritual level. Pakuti kudi Mwari chai anototi ndiri Mwari wa Abrahama, wa Isaka, wa Jacob. Those three names. Mwari wa Abrahama, wa Isaka, wa Jacob. Jekuti Moses mumuzodziwa wa Jehovah, but kuti achigona kurivhesa nyaya dzaRubheni haadzikwanise, nokuti Rubheni akatukirwa mumba mavo. Zvinotodiwa kuitwa naRubheni kugadzirisa nyaya yemumba iyi kuti agone kuropafadza, nokuti ropafadzo yemumba inowanikwa mumba kwete panze. Tikakunamatira kana vabereki vako vakakumaka zvinongofamba. Let me help you. Zvakanaka kuti kana vakakumaka zvechokwadi iwe uregere kuvamaka, uvanamatire kuti ugone kugona kuvaitira zvinotaura shoko raMwari kuti uvaitire. Mhosva ingive yavo, kwete kuti pakati penyu pashayike mumwe anotora blessing. Nokuti nzwa nyangwe Bhaibheri richiti ukavakudza mazuva anowedzera, havasiriwo vanowedzera, but Mwari ndiye akangozvionawo kuti vana havangangorasa madhara. Rega ndiite sekunge zvinowedzerwa ikoko. Kudza baba namai vako kuti mazuva ekurarama panyika awedzerwa. Ndimudhara here padombosha vako ari kuwedzera kalenda yekurarama kwangu? Aiwa, ndiMwari anopa upenyu, but Mwari wacho ndokubva adhisaidha hake kuti yekurarama ndakuicheta muofisi yaparent. Saka uyo akaida kwandiri anoiwanirawo. Kuti ukaenda kuna Mwari uchiti ndipei mazuva, anokuti verenga mushe kune kwandakatsveta. Let me help you on this note. Jesu achiberekwa pakauya shoko kuna Mary yekuti Jesu aberekwa, but place of birth yaiva Bethlehem Judah. Uko hakusi kumusha kwa Mary, Luke chapter 2, kumusha kwa Joseph. Saka wise men arikuya nezvipo anosvikira ku Bethlehem kumusha kwa Joseph, kwete kwa Mary, kureva kuti uyu paakangonzi wewe uchatova baba vacho ane zvaanga akatotakura zvemwana wacho. Wise men havana kuuya nezita rekuti tiri kutsvaka Jesu. Zita raitova naMary. Ava vaingofamba nezvipo, vane adresi chete, kureva kuti kune zvimwe zvipo zviri munzvimbo kwete muzita rako, zvekuti ungangotakura zita rakanaka but usiri munzvimbo inokuwanisa zvakanaka. Zvekuti Jesu akaberekerwa kuGarirea naMary haambofa akawana goridhe riri kuya nemawise men, kwete nekuti haasiri yeJesu, but nekuti wacho ari kumubereka adhipozita murong place. Saka kune gift iri muplace. Like Joseph, success yake yanga iri muEgypt, zvekuti pakashayika kuenda ikoko zvinoita sekunge maari hazvimo. Ndakati izvozvi dai wanamata Mwari vakujekesera the right place to be. Nokuti nzwa John the Baptist ari kuriver Jordan aishumira zvaaida, achitaura zvaanoda, akamboda kuti vana venyoka zviri kwani. Vanhu vaungana vauya kuzonzwa shoko oti vana venyoka. Hapana akambata akamurova. Why? He was standing in his right place. Saka mai vane covering yake. One day paakatozoparidza zviri right, paakanochekwa. Let me help you. John ari kutuka vanhu
vana venyoka haana kurohwa ndobva abuda kujorodhani kwakunotsura Herodi kumba kwake kuti watamba ndo upombwe ndokubva adamburwa musoro. Meseji yako kudambulisa musoro yakanaka bati yaipira nzvimbo yaaenda hakusi kwake. Sapane munhu ari kuita zviri right but zvisingamupe profit oshaya kuti chii. Munhu anonama mapoto akatakura kasi akananga paborodhi webhuruku shedzi rake kunama mapoto anodzoka achirwadziwa aneta kuti mazuva ano hakuna basi. The same person ukamutaiwa endaiwo padziva rasekwa oenda anodzoka achikudza kuti ndatakura gasi shoma kureva kuti haasi kushaya basa ari kushaya nzvimbo ine basa. Pakaita vanhu vaviri vari kuuya vachida kupinda mulocation saka pano ndo pageti pano pageti pane muti apa ndo palocation vari kuda kutengesa zvavari kuda kutengesa. Mumwe ane maavocado mumwe ane maorange mumwe ane maavocado maorange maavocado ndokuti bhururu iwe uenda wakadai ndende ndakadai tozosangana pano todzokera kumba. Uyu kwakuendawo nemaavho ake uyu kwakutendererawo nemaorange ake vadzoka vasvika pano wemaavocado kwaiva kuseni maiti anga apera wemaorange haana kutengerwa kana 1. Epano pavakuita meeting kuti wakawana kupi mushonga zvangu hazvifambe sei zvako zvichifamba zvikanzi chindipa uone ndiende inini kwakutorawo futi vatenderana 8 location yanga yakakura vasangana pano na 12 uyu kwakutora yalunch kwakutora maorange yemumwe asina kupera kwakuenda the same place kwakudzoka dishi yapera ndokubva abvunzonza asi vanhu vakandimaka here zvikanzi aiwa bhururu nguva yatasvika kuseni vainwa tii vachida maavho epachingwa kana yalunch kudai mafruits maorange palunch time anofamba kureva kuti iwewe wandiperekedza munguva isiri yako. So some are in the right place but operating in wrong season, wrong time. I always teach on this note, Isaiah chapter 6. Isaiah anonzi naMwari ndakukutuma ndotuma hani oti ndiri pano Mwari wote ora toda kutumwa because ndokubva yadzika ine bvunze remoto ndokubva yamupisa muromo zvikanzi chienda ko anopiswa muromo nhasi iye anyora from Isaiah chapter 1 kusvika 5 muromo wakadaisa shuwa Mwari vakuda kutuma Isaiah pa chapter 6 but kubva 1 kusvika 5 Isaiah anga achirova Bible and saka aimbonyora sei iye asati atuma. It's possible nokuti ndakati understanding iyo imi vanhu vamwe havana yechinhu chinonzi calling koma vaipa calling kudanwa sekushedza kwandaita mukoma ndo inonzi calling. Vanzwa munhu achiti ndine calling ane kudanwa kuri mai naMwari. Munhu ane calling haana right yekuparidza. Munhu ane calling anofanirwa kutsvaka wacho amudana kuti achimusenda. You are called to be sent. Why? Because ariko kudana ndiye anoziva the right season and the right time and the right word for you to minister. Saka uchiona mumwaka wekunamata nhasi vatendi vari kunetsana uyo oti uyo hasi waMwari uyo hasi waMwari zvakuita hazviite vese ivavo vachivhura Bhaibheri
kureva kuti vese vanhu vaMwari ava vari kupikisana. Chanetsa vamwe vane calling but havasati vatumwa vari kufanirova. Nokuti tinokupa message kutumwa kwete calling. Tinokupa zvekuti saka uchiona kuna anongoti akamira papulpiti ndingasi kuti waMwari chechi yakati hainamati iyeyo chamupa kuenda papulpiti achitonzi pastor icalling. But kuti achipiwa shoko naMwari wacho akamudana haasi kupiwa, saka anotsvaga ega. Saka rekutsvaga wega iresearch muvanhu kuti vanhu vari kudei mazuva ano. Vinga ari kuita nezvenyu. Ndikataura ivanhu zinji vanomuvenga vanofara. Saka uchiona zvishamise kunogona kuparidzwa kana zvepaWhatsApp zvepafacebook kuti kuna akafa akaenda kudenga akaona Michael Jackson varume ngatinamatei akaona Michael Jackson ari mugehena. Inyaya dzepaWhatsApp inenge yakutorwa muchechi. Hei, kune kamwana kakaberekwa kakanyorwa paruoko apa kuti Jesu ari kuuya. Kana Bhaibheri rino bhuku raJehovha, Mwari haazouraya kamwana kemunhu, akauraya wake chete. Izvozvo hazvipe vanhu kutendeuka nekuda Mwari kana zvikatonzi zvakaitika. Why? Tingape vanhu kutendeuka vakaona kamwana akakafa kakanyorwa ruoko, kutya kufa kwete kuda Mwari. Saka Mwari ari kutotsvaga vanomudawo kwete vanotyawo. Inyaya dzepaWhatsApp vhangeri harisi kuzoiswa pakamwana keumwe munhu, vhangeri riri pana Jesu mwana waMwari wacho. Mashoko anokireta fear, wakaipa achitoziva kuti vachanozarira kuchechi yekutya moto kwete yekuda Mwari. Saka vakazarira yekutya iyi zviri nyore kuti ndivawane futi iko. Nokuti nzwa wakaipa anetsika yekudai so haamire kukunetsa, anochinja manetsero. Ndiye amboita kuti ushaye basa, ndiye haakukunetsesa pabasa rawava. Same devil. Ndiye aimboita kuti usarorwe, ndiye haakukurovesa nemurume akakuroora. Same devil. Ari kuchinja manetsero. The more you are blessed, the more you must seek God. Nokuti nzwa kana uchiti dai Mwari vandipa mota ndofamba nemota zvakanaka ufunge, but mukufamba nemota mumwe munhu anogona kumwa doro akakudhuma iwe uri so. Pakutodiwa timing yamwe yamutsvene kuti uchengetedzwe murodhi yacho. Zvekutoti the more yaunoblesswa, the more you must seek his grace. Nokuti Satana aimbotadza kukuuraya uri mubhazi mune vanhu vese kana wane mota yako wawe. Anokuendesa mubhazi aishauta anokuuraya sei nokuti waigara pakati. Rikarovera izomona wapona uri pakati. The more you get blessed, the more you must seek the grace of God. Vamwe vanotozoita kubvunzwa kunzi muchiri kupinda nesu here, nokuti mazuva avaiuya avaichira zvaMwari ndivo vanga vainyanyoutsva nezvaiva nesu. Kune vanhu vanoita sekunge vari kuchira zvaMwari, varivo vari kutsva, vari kutoda Mwari. Vakaoma ipapo Burundi kuti chakupa nokuti nzwa push fact ikava kuti inyaya dzako kwete nyaya yake, muridzi wacho anozviziva. Reka ndikudze secret yeanointing kana kuti yamweya mutsvene. 2 Kings chapter 4, mukadzi akanditora zvitinu nemafuta, vari pakudira ndobva ati kumwana wake ndipe chimwe chitini. Mwana wake ati hapasisina. Bhaibheri robva rati mafuta ndokubva amira kwete ndokubva apera. Kureva kuti nemafuta aiteerera zvaitaurwa nevari kudurura. The oil stopped. Harina kuti the oil was finished. Ndakati ndo dambudziko rako kumachechi. Kune vamwe
vane capacity yekutenga nekuandastanda Mwari. Nyasha dziri kuitwa, minana iri kuitika, mamiracles ari kuitika, kune vamwe akamira. Munozviziva here kuti Mwari haapere? Chakanakira Jesu manje, Peter akati ndoda kufamba pamvura, Jesu anoti yatifambe. Vachifamba kudaro, ari kunojoina varamba kufamba vari mubhoti. Kureva kuti hazvireve kuti kushaya munana hamuna Mwari. Aiwa, ndimi mune kutenda kudiki, Mwari munaye. Vadzidzi vari mubhoti vakatofambirwawo naJesu, havana kunzi ngatibudei. Zvinoita Jesu akati, varume, kana musingatendei kufamba pamvura, ndichakujoinai ndofamba mulevel yenyu, but ndine dzanguwo level dzandinombofamba, but idzi dzinongofambwa nevakudzidawo. Peter haana kufamba nekururama, akafamba nekuda. Munhu haagone kuexhausta simba raMwari, haripere kuita kwaJehovha. Nokutinzwa ndaitaura nezvo ndikati Peter ari kuporesa vanhu nemvuri, Jesu wacho anobvira daro. Mumvuri waPeter waiporesa vanhu, waJesu hauna. But chinoita kuti mvuri waPeter uporese vanhu, akatenda muna Jesu asina kudaro. Ipapa padai wakararama munguva iyoyi waitoti Peter musatanist, Jesu anobvira azviita. Amen. Mwari ndiMwari anoita zvitsva. Zvakuda kuti ugare uri alert spiritual. Ndikanzoka kutekisana verenga. Sa Jesu unobvunza vadzidzi vake, vanhu vanondiita ani varume? Imbondiudzaiwo zvamunonzwa mucommunity. Vadzidzi havana kuti aiwa, isati tanzwa zvenyika, tonzwa zvenyu chete. Vakati aiwa, tiri kunzwa. Vamwe vari kuti Isaiah, vamwe Jeremiah, vamwe John the Baptist. Kanzi alright, ndoye vanhu. Saka kuwana information from people, it's allowed. But it's not allowed to rely on their information. Zvakanaka kuziva kuti munyika makamira sei, but chakanakisa kuziva mamiriro akaita iwewe muna akasika nyika yacho. Nokuti izvozvo zvega ndo zvinokuponesa. Kutaimira kuti ramangwana rakamira sei uchitora manewspaper uchiverenga hazvimbokusevha. Chinosevha iwewe kuona mamiriro awakaita kumuridzi wenyika yacho anova Jehovha. Munoziva here kuti Moses akaberekwa munguva yaurayiwa vanhu. Mai vake vachitonzwa kuti mambo akataura kuti wese abereka mwana mukomana gafu, mwana ngaurayiwa. Ivo ndokubva vamubereka. Kureva kuti answer inowanikwa neane nharo. Saka Bhaibheri richiti the violent shall take it by force. Mai Moses maberekerei mukomana, iyo yekurambidzwa kubereka vakomana ndoyataongorora tikaona kuti tiri kurambidzwa zvinotiponesa. Aya, unoziva kuti musi wakatanga Bhatimio kuona ndo musi waanganzi nevanhu nyarara. Dhei rakaona Bhatimio ndo dhei raakaona vanhu vanomukriticize. Mazuva ese achikumbira mara, vanhu vaikanda mari. Dhei raakada maziso, vanhu vakati atanonyarara. Kuda kuti pakatoita nharo, ko nezuro vakadi kumbomuti nyarara, vaiziva kuti zvemari zvazviite kuti aone. Vakaziva kuti chichaita kuti aone ndo chachitarwisa. No matter you are in the right season, you got to stand and fight for your blessing. Let me show you this. Zuva rekuti Bhatimio aone ranga rasvika,
But Mwari havana kungonanga direct pana Bartimaeus vakati tsano zvaita ndauya dori zuva rakwe. Vakati Jesu akaita sekunge ari kupfuura. Bartimaeus akadanidzira. Jesu akarekedza vanhu vachipindura Bartimaeus. Vanhu vakamuti nyarara. Bartimaeus akati aiwa, hamusiripo wandiri kutaura naye, ndiri kuda mukuru ari kumberi, mwanakomana waDhavhidha, ndiitirei ngoni. Vanhu vakati nyarara. Kunyararidzwa ikoku iye akaziva kuti kundinyararidza kwavo hakundiwanise maziso. Kune vanhu vakanyararidzwa so. Don't worry. Don't worry upenyu uchidai. Yeah, I said, don't worry. You must seek God. Aya. Don't worry, zvichidaitsana. Iye ari kukuti don't worry zvake zvese. Unaudzwa kunzi nyarara neari kuona iwo zviri kuona. Wototi ndanzwisisa ndanyarara. Bartimaeus, kana wakuda uye kuona, unotomborwisana nevari kutoona kudhara. Vana vanakuya vakati bheta tichiona. Inzwa, Bartimaeus haasi kuda kuona nemaziso emumwe munhu neake. But kune vasiri kuda kuti aone neake. Chipo chiri mauri chawakachipiwa naMwari ndechako. Kune vasingade kuti ubudirire nechako kwete nechawo. Maziso ari kudiwa naBartimaeus haasi aPeter, haasi egrupu riri kufamba, ari kuda kuti ake asvinure. But kune vari kurwadziwa kuti munhu aone neake. They can even fight your gift. Yako yacho. But zvakwauri kuziva kuti ndinodana Jesu pano kwete vanhu. Kusvika Mwari vapindura nyaya yangu ndokuti ndinyarare. Vazhinji vakanyararidzwa nevanhu. Unoziva here kuti vari kumuti nyarara. Vanhu vemusemu community. Dzimwe nguva aitombomubatsira zvakanyanya. Zvokuti ari mumwe aigona kuzoti nditsano Josa. But nyarara. Kuita ndinyarara. Ndo vanowanzondipa chikafu. But yandakuda manje itsano Josa vaigone saka ndinyarara. Zvose zvaunoitirwa nevanhu zvidiki kudarika zvaungaitirwa naMwari. I always talk about this example. Kuti ukagara kumba kwatsano wako, sisi vakaramba, iwe hausisina nidhi yekubvunza kuti kwenini haufa. Ukangogara pamba patsano, sisi vakaramba, zvatopachena kuti newewo haugone kuenda kuna tsano kunobvunza kuti kwenini tsano ndoenda. Iye aitomboda revelation nokuti charambwa ndochaunga wakagarirawo iwe. Kuda kuti unorambirwa mune umwe iwe uri right. Bartimaeus, kana wakutodawo kuona kucharwa nevanhu vari kutoona kudhara. Ndo spirit yaku chechi. Vanazvo kare ndo vanoudza asina kuti nyaya zvino haina basa. Iye akapaka yake mota, oti mota haina nebasa rese, moyo wako chete. Tengesa yako chiproof. Dzimba kusiriko kunamata, iye anayo. Enda unogara pasi pemuti, uyo uchishumira kuti imba haina basa ndabva pamuti wangu. Enda uchaona kuti vhangeri iroro haritendwa, iwe wakuita chaizvo chaizvo kutaura. Nokuti vhangeri raunorarama ndo rinoimbata life yevanhu kwete raunotaura. Saka unoziva here kuti pane unyengeri hwako hwevanhu vanoedza kuhwina vanhu vasingahwine mweya. Vhangeri donzvo rayo ndesoul winning, not winning members. Rekuhwina munhu riri easy. Ngokuudza zvaunofarira. Ngorerutsa so. Tiyedu atitsanye pese pese. Yedu kana uchida kunwa inwa. Iyoyo inokuwanzirai vanhu iyo.
But evangeli la Kristu manje yekuwina mweya yevanhu nokutinzwa but niyo vanhu vari kurwisana nawo vanotoona kudhara but he got to fight. A blind man fighting against vanhu vanotoona kudhara. Rega ndikudze mulife, there are people fighting you whether you like it or not, but you got to stand. But how are you going to stand? Not in the same competition, but in a deeper revelation. Let me help you. Mukomana anonzi Jacob aifungidzira kuti akaenda kuna baba vake vakamubata vachaziva kuti ndi Jacob. But mai vake Rebecca ndo vakazomuzivisa kuti aiwa pane zvandichaita newe zvekuti zvichabvisa uJacob zvokupa uisa hwausina. Unoziva here kuti Jacob aenda kuna baba nezvekuti baba pavakamubata vakati voice ndera Jacob but maoko ndiraiswa. Kuda kuti Jacob zvaaifungidzira kuti haasi ndo zvaanga ari pamberi pababa wacho, but nekuda kwekuti anga asina ruzivo aifungidzira kuti vakasiyana. Gamba kuna baba is a twin one, ndi Jacob and Esau kawana. I will not enjoy. Let me preach on this. Jacob na Esau ma twins. Zvekuti Jacob ari kutya kuti ndikanopa baba chekutya vakandibata vachaziva kuti handisi Esau. But mai vake Rebecca vane chavanoziva kuti aiwa pane magadziriro anichakuita zvekuti utori twin one izvezvi waunofungidzira kuti akakukunda anoti makasiyana utori zvaari ndo zvauku. Sei Rebecca vane revelation yekugadzira twin one inyaya yekuti achiri kutakura nhumbu yevakomana shoko rakabva kudenga kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Vana ndokubva vaberekwa, iye kuberekwa mumba mune shoko morega kuriwana munorarama muchitya. Uri kunzwa Jacob ari kutya kuti amai manje ndikaenda kuna baba ndinobatwa. Shoko rakataura kudhara kuti ndezvako, but shoko iroro haana. A lot of people vari kurarama mufear, they lack the word of God. Mwari anoti kudii mulife yako hauzive, but muupenyu chiri kuitika ndo zvawakuziva. So Jacob akatarisa Esau anonyatsoona kuti uyu anondikunda because kana pakada kuitwa zveblessing takatosiyana. But iro shoko rakataurwa naMwari wekudenga richiti iyeyo wacho asina kufita ndiye achabudirira haana. I thank God for Rebecca akanzwa kubva kudenga. Saka Jacob na Esau, I mean Isaac na Esau vari mumba anoita kazevezewe nemwana wake kuti mwanangu kuda kukomorera ndakuda kufa enda unobata uye naye. Iyo imeeting yakaitwa nevanhu tu Esau and Isaac, baba nedangwe ravo. But chandinofarira pamba apa vagare vari tu pana amai vanonzi Rebecca vakanoteerera vakanzwa. Iyo vaifungidzira kuti inyaya yevanhu tu iri nyaya yevanhu 3. Wechi3 ari kunzwa ndiari dangerous. Tinokutendai nekuteerera vhangeri. Mazvita ini Mwari vakukomborerei vakuitirei nyasha. Mazvita